Chojin Dara, Tintine Winnie, a pick up his man, military take him up. Wakwani, that is fire. Pamwe vakatadza kusvika iwe tende nekuti wapinda sasoreva uri kutakura manje manje wotokwegura kuna mwari ipakutenda wakakunda pazvainopenda wayese ndivekudze mageto youthi tivatipe ndivasivise rega ndivatipe mageto youthi tivatipe ndivasivise rega ndivakudze mageto youthi tivatipe ndivasivise rega ndivatipe mageto youthi Pamwe vakatadza kusvika iwe tende nekuti wapinda